The business has come to a standstill at schools in Chikomba district, Mashonaland East Province yesterday after teachers and learners were ordered to attend an event hosted by the First Lady Auxilia Mnangagwa. Sanabina mashukano buda jogo panapa aiwa anoitika kuchikomba district chona vanhu vachicriticize this move vachiti aiwa chii chambunyanya kukosha zvokuti aiwa mabusiness operations edu anomisiwa. Dotibva subscribe like on the bell kuti muna muri kwamuchinzi. In another communique, school authorities said buses had been provided to ferry pupils to the event. The following primary schools are all expected to bring all their ECDA to grade 4 pupils to Konya. All pupils are to be in full school uniform, it reads. Some parents and guardians, however, expressed disgruntlement over the disruption of lessons. What is the benefit of disrupting learning for a single meal when the pupils do not even know what they will have for dinner? A parent posted in a school WhatsApp group. There is a need for a concrete long-term solution to avail food for all children in the face of this drought. Government rolled out a school feeding program when the schools opened for the third term in response to the drought that left millions facing starvation. Domashika tukana rubuda panapa vanhu vachicomplaina vachiti aiwa mabusiness operations akastopewa noda kuti aiwa the first lady vakaida kukokorodza ma students vana vese from ECD to grade 4 kuti just for a meal vachiti zvinobetserei kuti munotichedza for a meal, but tiri kuona kuti this drought eunino iri kukonzeresa kuti mudzimba vanhu vari kutotambura vari kutadza kuisa chikafu patable, but vari kungotishedza for just a temporary eating. They must resolve this issue ive permanent, kuti kana vachiita kuti vana varambe vachidya muzvikoro ngavaite sekudaro. Kana muri mudzimba ngavaise maprogram ekuti vana varambe vachiwana chokudya zviri continuous, noti kuti vangoshedza vanhu kuti vangodya for just a meal vachidisrupta maoperations echikoro. Tudze mafungiro enyu moti kudiva musoro mashoko awa pina comment section medu. Musaona subscribe or like and turn on the bell icon.